Saka ndichinetseka kudaro ndaita fanika ndiri kubatwa mweya zviya zvokunga ndakabatwa kuti ndisafema. Ndofunga ndakatura kamwe chete. Ndobva zvavhara. Ini ndinoitwa Herbert Nemadire. Ndabva kunonzi kuGlenview 7 muno muHarare. Testimony yangu yakamira yakadai. Tine umwe masanda apfuurawa akataura prophet kuti munhu wese anorwara nechirwere chaanorwara nacho bata pari kurwadza pacho ipapo, inini ndechinamata. Ndoda kurapa marwadzo ose anokurwadza. Saka ndoda kuti ubate pari kukurwadza. Remember, deliverance begins with you. Father, ndinzwewo munyengetero yangu. Wese ari kurwara ngapore nasi nezita raJesu. Hazina mhosva kuti urwere ndewemakore. Hazina mhosva kuti dambudziko nderemazuva. Mimi Mwari tinoona muchiita minana zvaipapo ipapo. Tiitire minana ipapo ipapo yekupora kwevese vakanitarisa. Check your body, check your body, check your body, check your body, check your body. Ukanzwa kuti pane panga pachirwadza but papora, you come forward. Mwari wenyu anoshamisa, Mwari wenyu anobata mabasa makuru. Ndina baba Nemadire vanga vachirwadziwa nemudumbu. Pamangonamata izvezvi vabva vapora. Ngatipe Jehovha chipashekuombera. Ndofunga ndini ndakatange kupa futi testimony ndakauye kumire kumberi kunoku. Ndakanzwe bhora ndakabate mudumbu. Raita fanika riri kutambirwe mudumbu mangu richitenderera. Saka nguva iye zvakandinetsa kuti mudumbu mukaite bhora sei. Saka ndichinetseka kudaro ndaita fanika ndiri kubatwa mweya zviya zvokunga ndakabatwa kuti ndisafema. Ndofunga ndakatura kamwe chete. Ndobva zvavhara bhora richitenderera. Pandakazotura kechipiri ndakazwe chinhu chakabuda sebhora riya kuti pa nechemukanwa mangu. Ndobva ndanzwe kamwe kamhepo so kakauya. Asi ndakatadza kuzvigamuchira kuti ndini here uri kuzwa zvandiri kunzwa nemanzwire andaite mudumbu mangu. Saka ndope kutenda. Even dumbu racho ndofunga maakuriona raakutoputunuka. Kana ndikuuye pamberi apa tikuzi new believer musauye pamberi apa. Ini ndakati ndinopauya chete. Vamwe vanondiona ndechitamba ndechijaivha nezero rangu kuti mudhara uyu hauna kukwanawo. Ndonga ndechifarira Mwari wangu nezvawakandiitira. Hallelujah! Saka baba munoti kudina Mwari womuprofita wenzvimbo ino? Ini ndinoti Mwari ngaamuwanire nyasha, awane upenyu husingaperi nezvavanoshuwira zvese ngavazviwane kuti tigare takachengetedzwa muhondo nematambudziko nemweya inotenderera inotirwisa takachengetwa tese. Hallelujah, hallelujah. Tichiomberera Jesu maoko. Baba vachinotora kugara. Mazvita baba nekuya netestimony.